Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Wakadii Melody? Ndinofara mukoma Robert, makadii zvenyu? Tiripo. NdiMelody ani? Melody Mapanda. Mapande. Mapanda. Mapanda. Ehe. Eh, wabva kwaMutare? Eh, ndabva kwaMutare. Kwandisi kunzwa chimanyika wani chichibuda nge ngechi-English English. Eh? Yaneutralizwa yapera manyika. Eh? Ah, yapera kufamba kwacho te. Handiti ka? Aiwa, ndizvozvo. Muri maMutare Mutare chaimo kana kuti? Eh, ini ndogara maMutare Mutare, but vabereki vangu vanogara ku22. O apo. Eh. Oh, aiwa, ndapaziya pa22 apa. Pane imwe nyaya yatakambofambira pa22 chazi arega ndisiyane nazvo. Handiti ka? Ndakanzwa Melody vanondifonera nekunditumira message ukati mukoma upenyu hauna kumira zvakanaka. Eh, zvingaite here kuti timbouya titaure tione kuti imimiwo zvakare mungaite sei, mungatibatsirawo sei? Chintaura Melody, nyaya yako yakamira sei hanzvadzi? Mukoma Robert, zvinhu zvakaoma. Takakurira, in fact, takakurira mushawo nevanhu vakawanda. Takakura takawanda. Ah, hanzvadzi yamama wangu yakavakira padhuze akangovakira mumusha pamba pana vabereki vake. Imba yake iri padhuze so. Saka mama wangu akaroorwawo zvikazonetsa netsawo kwanga akaroorwa, bva vazouya kumba, bva vazozvaraiwo isusu tiripo pamba ipapo. Saka tese taingochengetwa ipapo nedzimwewo hanzvadzi dzavo, vanin'ina vavo vanga vakangorambwawo vakangouyawo ipapo. Saka takangokura takawanda. Saka isusu sekuwanda kweta takaita, hanzvadzi yamama wangu iyi yanga ikavapa, yanga ikavaka pasaidi, yanga ikavaka imba hombe. Saka taa takawanda tainorara kumba ikokoko, kumba kwehanzvadzi yamama wangu. Takarara mumba Imi imomo. Muri vangani kumba kwamai vako? Tatiri seven. Nanhasi muchiri seven? Eh. Ah, But two vanga vakomana vahombe, vanga vasingagari ipapo, taigara vasikana chete. Hanzvadzi yamama wangu yanga ine vana vavo seven. Amai vako vaine vana seven? Eh, munin'ina wavo anga inewo mwana wake one nevanin'ina vavo vamwewo. Handiti ka? In fact taisvika kuma 20 ka. Eh, okay. Kuma 20. Saka taienda unorara kumba kwehanzvadzi yavo noti ndiyanga akavaka imba hombe. Saka mumba imomo taiti takarara manheru, kwaiuya tumwe tuvanhu so twakatidiki tomira kuzasi kwemakumbo edu so takarara pamubhedha. Ha, saka isa tisingazivi. Maitoona sei kuti matorara, mairota, manyatsoona kuti here tuvanhu twauya? Tuvanhu twatouya, kunyatsoona chaiko chaiko kuti tuvanhu. Wotomutsana, umwe wotomutsa umwe, tiri kuoneri. Vamwe vakatanga vachiona, vamwe vasingaoni. Then vamwe vozomutsana kuti, ah, pane tuvanhu twandiri kuona. Ndikapepuka, pane tumwe tuvanhu twandiri kuona tunonga takamira kumwe kuzasi kwemubhedha uku. Ah, umwe wotomutsa kuti, ah, me ndichada kuzoona. Umwe wotomutsa, wototiona. Saka imba yachange ine marooms rooms. Vamwe wotoona kuti, ah, ndakatombokaona mupassage tichitofamba. Tsvito wakatopfeke? Auzozvitarisisi noti unonga uri kutya kuti, ah, saka handina satamboona kamunhu kadiki diki kakadaro ikaka. Asi unoona kuti kamunhu. Eh, chinyatsotoona kuti kamunhu aka. Saka iwewe Melody wakakaona kamunhu, waitoona tuvanhu kudai? Takatotionawo tuvanhu itoto. Then baba vatagara gara tichingozviona nezvimaremwa remwa zvezvi zvimabhedha. Muri vana kudaro muchiona tuvanhu itoto, maimbonodza here vanhu vakuru, kungave ana mai kumba kwana sekuru kana ivo sekuru pamba pamairara ipapo? Takatovaudzawo vabereki kuti, ah, pane tuvanhu twatiri kuona asi hatizonzwisisa kuti twakaita sei. Angoti, ah, ndofunga zvamuri kutaura hazvina kana musoro, hakuna zvinhu zvakadaro. Saka isi nokuda kwekuti tiri vana kataingofunga kuti me pamwe tinenge tichirota, me pamwe hatiri kutaura zvinhu zvisingaexist. Then nekufamba kwenguva sekuru vangu, hanzvadzi yamama wangu iyo yakazongoti yakagara pamasteps paimba ipapo. Mukadzi wake anga ichirwara hake ari pamutambara, akamboendeswako, asi handinoziva zvangu kuti airwara nei, hapana akaziva. Then obva angoti akagara ipapo, bva angoita kunga arohwa nechino, bva atodonha pasi. Vanhu vobva vatodedzwa masikati, vanobva vatodedzwa kuti, ah, uyai muone sekuru vadonha. Susu ndisikakanganisi takatovaona tisu futi. Vatanodedza sekuru vadonha, vobva vanhu vakuru vobva vauya, vatora kwakvatsvagira mota yekuvaendesa kuhospital. Vari murodhi kuenda kuhospital ikoko, kuGeneral Hospital, ndokwavakabva vatofa ipapo. Vatozosvika vatofa. Tava kuda kunovigwa. Musi wekuti vanhu vatobata bhokisi kuti vaende kunoviga sekuru wedu ivavo, ndopakabva patosvika shoko rekuti mukadzi wavo atofa futi. Oh. Vanobva vatodzorera bhokisi mumba kuti vachingovati vese vakavigwa vakati uye apa uyo apa gogo wedu. Vanga pamba ipapo pakafirawo sekuru. Vakazofa vari kwaMutambara ikoko kwavanga vakaendeswa. Ambuya vanga vachitorwarawo? Vairwara, but hatizoti chaivarwadza. Alright. Kubva vadzorerwa, kubva vazotongovigwa. Vakavigwa vese kawani, vakavigwa nhasi, mumwe mangwana. Pazvadaro vatagara gara pamba pacho, pakungoonekwa, aingoonekwa zvinhu zvakasiyana siyana, nyoka, zvimabheti zvakazara zara mumba, nyoka dzaingowanikwa. Mumwe musi, I still remember, ndichivadiki, mama vangu vaichengeta matoki akawanda, taita zvekutonomafudza matoki iwayo. Saka pakangouya imwe nyoka, ikangouya hombe, yobva yasvika, yobva yapinda muchizumbu chematoki chichi, yobva yatanga kuruma matoki. Aingoti ikangoti go, amwe acho akatomarumira ari kuita emafudziro, yazopinda muzumbu imomo ichiruma. Yaingoti go, yosiya, go, yosiya. Saka takatanga, vanhu vakatanga kuzama kuda kuitema. Yaiti ikatemwa nedombo so, yaigama dombo racho. Nemuromo? E, yosveta pasaidi. Kana gogo wangu ati, "A, isiye yakadaro." Yo Melody, ini ndotora dombo, ndopotsera so, nyoka yototi ga nemuromo, yosvipa. Yosvipira pasaidi. Yotemwa nemumwe, yoti ga. Yogama, yosvipira. Ana gogo vangu akati, "Ei, isiye yakadaro, ndeye vamwe ana gogo vekunhingirikenuko, veku pane kachikomo karipo, ndeye vamwe ana gogo vekuchikomo, isiye iende." Yobva yatienda. Saka ana sekuru vangu, vamwe sekuru vangu, hanzvadzi yamama vangu futi imwe ino yakangoita urombewo, ingoriko kumusha ikoko, yobva yazoona imwe nyoka, yobva yauraya nyoka iyi. Payauraya, yakamuka futi nyoka iyi, yakuiona same nyoka, same type, same everything. Akaiona futi ingori dzaingotenderera paimba ipapo yasekuru vangu ivavo. Obva yauraya. Saka pakazoita futi vamwe hanzvadzi yasekuru vangu avo vakagara mwana mwana wevava vanga vafa. Tati fambi fambi, akangonzi, ah, arwara, ari kune munin'ina wagogo vangu. Infact, pakafa sekuru vangu ivavo, vanhu vakafamba kuti chii chaichaitika, because kufa kwacho kwakusina tsarukano. Tsarukano. Kubva vafamba, saka akazobatwawo ipapo. Ah, akazobatwa ari mama wangu, kuti ndo vanga vari kuzviita izvozvo, vakazviita. But Ndozvo vakatsva kuna sekuru vako nemwana iyeye futi? Mwana iyeye hapana akazofamba. Akangozodonha vari pamashops, obva aunzwa kumba, obva azongofawo futi zvisina nyatsooneka kuti chii chanyatsomuuraya futi. Tagara gara futi, zvinhu zvaingooneka oneka zvisinganzwisisike pamba ipapo. Tagara, but batazoen sekuru vangu vamwe, hanzvadzi futi yavamainini vanga vafa, yakangoti iri yabva kunokama mombe kudanga, yobva yatowana ari vayatonovhumbura nyimo, yobva atoti, "Gai ndikame mombe nhasi, ndindoda kubika tii." Abva nokama mombe kudanga, yobva atobikira vanhu tii, bva yatopakurira vanhu nyimo. Yapedza kupakurira vanhu nyimo, yobva yati, "A, ini regai ndimbonozorora." Vaenda kunozorora mubedroom mavo. Vakaenda kunozorora, vamwe sekuru vangu vakati, "A, munhu mazororera aita apakura nyimo dzake, asi akuuya kuda kunodya nyimo dzake." Ne vakaenda ikoko, ndopakasvika munhu akuita kufema kwekwe kwekuita kunga kwemunhu akuda kutofa. Vatakurwa futi, panga kuenda naye kuhospital, haana zotosvika futi kuhospital, obva afira futi muroad. Saka ipapo vanhu vakazotanga kuti, "Regai tifambe tinzwe kuti ichimbori chii chiri kuitika." Obva vafamba, vaenda kune vamwe gogo vekuWestley. Gogo vekuWestley vabva akabva haka nemhepo iyi yasekuru, vati, "A, ini ndakatorerwa urume hwangu, kudhonzwa urume hwangu, ndosaka ndochakandiura nenyoka, ndo yakandidhonza urume hwangu, ndobva ndafa." Saka akadhonza urume, akaisa mukagaba kari somewhere ku 30 miles. "Saka ndichakuperekedzai kuenda ikokoko." Saka gogo vaya vakabva vaenda, madzimai vaya vaenda navamwe mainini vangu vari kuSouth, kuenda kwaienda kuno kwakataurwa kwacho ikoko. Vari muroad, hanzi takangokrosa, takangoti patakaona nyoka yakakrosa road. Saka pavakakrosa road papafamba nenyoka paibva vatorasika, vakutotanga kuenda vapfuura road yavanga vafanira kuti vaende. Saka vatoenda, vatozoneta nekufamba kwavanga vari kuenda nekwavanga kwatokure nakure. Ubva vazohaka futi mhepo iye, zvikanzi marasika. Ndakakudza kuti mukasangana nekaslippers kekudhara, ndopamukangoti fambei musango imomo, ndopandakaiswa ipapo. Saka vakabva vatanga futi kudzoka, vahaka mhepo iye, vasvika pane kaslippers kaika padhuze nepavanga vakurosera nyoka iya, ndopapaine kaslippers. Obva vazoenda, bva vanosvika. Saka pavakasvika pane chinhu cheche, ndopavakati pavakabva vati achitora kagaba kaike, pakangoita kaputsika ne vatoita bofu madzimai vaya. Vazobatsirwawo neimwe munhu wekuchechi kwavanga vainaye. Ndakazoanamatira namatirawo, kwavazama kuvabatsira batsira kuti vachitange kuona, obva vadzoka. Saka isi takambozofamba futi, zvinhu zvanetsa kuroorwa. Inini ndakaroorwa pakutanga, infact ndakaroorwa pakutanga nemumwe murume ndakaroorwa naye. Paakangotanga, infact ndakaenda ndakauya naye kumba, tata ne4 years tichifambidzana. Pandaenda naye kumba ndichiti ndinoratidza mukomana wangu kumba, month muna kati ndaa ndichazoya ndobvisira muna April. April yache patosara madays ekuti achiuya zobvisira, akabva asungwa, vaita gore rese ari mujeri, obva abuda. Pandatodzoka futi, tete vacho vandodza kuti abuda chichinona, ndakutoshandawo house girl kuti ndingotsvagawo chekurarama nacho. Ndakushanda house girl, tete vaya vazondudza kuti abuda, atoti e wanga ndakanzwa kuti wanga kudanana nevamwe, andotokuuraya. Ndikati handizvisirizvo. Pandazodzoka, patagara tese, akutaura futi zvekuti ndakuda unorora. Akabva aita same problem yekuti akabva angonotora mari kubasa, aita zve anga ari estimator, obva atora mari kubasa, bva aishandisa, bva atadza kubhadhara, bva asungwa futi, bva tadzokera. Saka kwakuchiri nguva yekwana Chiadzwa iye. Bva taenda tese kumusha kwedu. Akati arigai ndimbonoshanda ndizome kudzokera kudzosera mari before ndisati ndapinzwa futi mujeri. Saka ndobva ndati, a iwe, kuti tiende tese kuHarare, inini chimbira ndisare kunoku, waenda unobhadhara mari iyoyo, yakwana unozouya uzonditora. Paakaenda kumusha kwavo, abva asvikawo, mama akanga atomutsvagirawo mukadzi ikoko, akati hauchina kwauchadzoka. Paatozorora mukadzi iye, ndo akabva angofawo futi. Pandagara futi, pandazoitawo futi, ndandafambidzana naye, pandazotizirawo futi kumba kwake, ipapo ndandisingaite nhumbu pese ipapo, nhumbu yainetsa, handisingaite mwana, zvoti munin'ina wangu anonditeerera akatoita nhumbu ikabva, akaita umwe mwana, akaita umwe mwana. Mwana wangu inini akaenzana nemwana wake wechi3. Zinoti zvainetsa, ndandisingazvari. Ndobva ndarambwa futi pechi2 ipapo nekusazvara. Akangoti achienda kumba kwenyu, ndobva ndaenda, bva ndazomitiswa. Pandakamitiswa ipapo, panda mukomana paakazama kuda kuenda neni kumba kwavo, mama wacho akati handisati ndakuda kuti mwana wangu aroorwe, handitodi, handitombodi, handidi. Mukomana uyo abva anditi, a sekuru, ndichengeterewo mukadzi wangu yane nhumbu. Bva atongoenda, anodzoka. Ndobva ndagara 7 years ndisina kuroorwa. Pandazo danana futi neumwe baba, andinebera kuti handina mukadzi. Baba azongotanga vandisiya achidzokera mukadzi wake. Vanangu, ndandane nhumbu futi baba, ndauya kumba nekuti zvinhu zvacho zvakaoma. Sekuru vangu avo vakanditora, akati, ii, mwana ari kutambura, rikaiti mutore tidzoke. Ndadzoka kumba, chinozvarira kumba, ndandisina chinhu, haana kuteera munhu, murume wacho haana kuteera kusvika ndazototsvagirwa mari kumusha. Kana kubhadhara mari yacho yekuhospital haana, ndatsvagirwa nevanhu kumba kwedu. Ndazodzokera futi kumwe kune murume wangu, vaazongondisiya, angondisiya achienda kune mukadzi wake kusvika mwana wangu akutoita kwachi. Murume wangu patidzoka kumba, ndazodzoka futi kumba, ndobva ndakazogara, ndaenda kuSouth, vandazogara futi kuno. Ndinamwe futi mainini wangu futi, ndakangomitiswawo futi, obva angorambwa. Vadzoka kumba nemwana wekutanga, obva vamitiswa futi, varorwa futi pamwe, vamitiswa futi, vadzoka nemwana wechitwo ari kuSouth. Maini wangu Obva bva azogara nomwe murume waakagara naye, mwana murume wacho obva afa futi. Vakuita mwesisi wangu futi, ah, mwandoteerera inini, vakamitiswawo mwana wekutanga, vadzoka futi nemwana iyeye pamba. Murume wacho akangoaramba, obva angudzoka, obva azoita umwe futi mumwe akaroorwa naye. Murume wacho obva angozoita accident, obva afa. Vamwe acho akagara kudzimba dzevarume dzacho. Ih, Pakaipa. Ah, pakaipa. Inini namainini wangu vakamitiswa, mitiswa, mitiswa. Gogo wangu akambotiudza kuti mimoritiwa hamuroorwe, muchagara makadaro. Tikabvunza kuti, "Gogo, nei mataura daro?" Zvikanzi, "Handitokuudzai, hamuroorwe." Chikonzero? Anotaura kuti chikonzero chainge chiri chii, kuti nei vaitaura izvozvozvo. Vamwe vakomana hava vakangoita mwana one, vamwe vakomana havachaita umwe mwana. Zvinobva zvangogumira ipapo. Mwana sekuru vangu haana kuroorwa. Vamwe vakambogarawo nemwana, akabva angourayiwa nemukadzi wacho, vangonyeberwa kuti azvisungirira, bva atofa futi. Saka patabva taenda, vatambofamba, vataenda kune umwe gogo, takaenda kumwe n'anga, swe takaenda kuBirchenough. N'anga iyoyo yakabva yati, "Rinobatsira umba kwenyu." Tobva tatouya, takatenda nemwe hanzvadzi yagogo vamama wangu, umwe iri kumusha uko. Zvinhu izvo zvakangovaomerawo futi. Vataenda tese, vata n'anga ikati, "Ndiri kuyazobatsira umba kwenyu." Bva yauya, saka yakatinyatsotoya ichitonga iri robatsira. Bva yazongoswera yakararana nagogo vangu pamba ipapo, ichindozobatsira manheru. Bva yazoti, bva yangonyebera kuti batsira, batsira. Mangwana makuseni zvikanzi, "Ndoda kuti ndibvise zvinhu zvepamba panapa, zvakanyanyowandisa zvinhu zviri pamba panapa, saka nditsvagirei godo redhoki." Ah, tikati, "Dhoki chacho chinyi ichocho?" Tikati, "Ah, gogo, isisu zvamuri kutaura hatizivi kuti dhoki chacho idhongi here, godo redhongi here, kana kuti godo." Rikanzi, "Igodo rinonzi redhoki." Ah, tikati sati, tikanzi, "Ah, mukatoramba muchingondipikisa pikisa, ndinotori muroyi mukuru, ndogona kutokuroyai, ndikasiya mukasara mukapera mese wasara wacho. Saka kana musina kutsvaga godo redhoki iroro, naisi problem yangu, ndipei mombe dzangu ndenje." Vaatongopopota popota, vanhu vakatya, vabva vangopuwa mombe dzavo idzodzo. Wapuwa mombe ngani? Vakapuwa mombe two. Ubva vatenda. Tikambotora futi vamwe vaiuya kuzoshandira vachibhadharwa nemombe, vamwe mbudzi. Vakwazomboya zvetsikamutanda. Tsikamutanda ipapo ndandisipo, but akauya akabatsira, sekuru vangu vanozviziva. Ubva vabatsira batsira futi pamba, asi hapana chakambonyatsobviswa. Akangoitawo zvekuti aiti August yega yega, vanhu vaitotya kuti August ikasvika chete paitofa munhu. August akasapfuura pasina fa munhu, paifa mombe. Ngonzi mombe yazongokodongoka gumbo kana kuti yatsikwa nemota. Pakasadaro paitofa munhu, munhu wemufamily medimo, kana kuti pana sekuru vangu, kana kuti kwana gogo vangu. Saka zvadaro, pamba tsikamutanda yauya. Tsikamutanda akapuwa manhingi mombe ngani? Sekuru avo akapuwa futi mombe two. Ndo angobatsira batsirawo, hameno zvakabatsira, obva aenda futi, vapuwa mombe two. Saka problem yacho yakaramba ichingoenda kuenderera mberi, nyoka tingodziona. Mumwe musi ndakatoti ndiri mukitchen, ndakati mumadziro mekitchen, so muuswa, tikati, "Ah, gogo, onei nyoka irapo yegreen." Pandati, "Ah, imwe yacho itori muye muye munotangira kuperera kitchen." Vanhu vatatiza, vataenda panze. Patakasvika panze, ndindaingodzwa, ndikati, "Ah, kuimwe same nyoka futi iye irapo, iri pachoto futi." Vanhu vatatiza futi, pataenda gogo angu, pane zimuti zihombe riripo pamba pedu ipapo. Pataimbofambawo maprofita, zvainzi mumuti imomo ndo makaiswa bvudzi revana vese pamba ipapo, nezvigufu zvevanhu zvaingotorwa. Hautombotemwi muti iwoyo, hautemwi, ndoma zvakaiswa mumuti imomo. Saka ndo mumwe maionekwa, ndo munoonekwa futi nyoka izvozvo izvo. Zvosvika pakuti kamwana kangu kadiki kachekako kane 4 years, ndakabva kuSouth, ndibva ndasvika, tikati, "Ah, mama, umu mumuti umu mune nyoka inodongorera ichidzorera musoro." Ichidongorera ichidzorera musoro muzimuti iro riri pakati pechivanze. Ndabvunza nagogo wangu ndikati, "Ko muri diko kuuraya nyoka iyi?" Zvikanzi, "A, ndakamboipisa pisa, saka yakatiza." Kudhara futi, even nyoka dzese dzaingooneka pese pese, dzimwe dzaidonha even tiri kudya chikafu, ingozoti piti, yadonha pakati pedu ipapo, yototiza, vanhu vatotiza, iyo yotongoenda. Mumwe kanzi pandakatobva futi ipapo aionekwa nemwana wangu ipapo, imwe itonzi nyoka yacho, imwe yakaurayiwa nekitsi. Ndikazongoisiya ichingourayiwa nekitsi, iyo yakangopedzerana nekitsi yacho ikokoko kuyanga iri ikokoko komarukati. Zvinhu zvakaoma, hapana anomboshanda. Mashanda wacho mazuva makuda kushanda, mari hapana, haibatiki. Hautombonina kuti mari yacho yashanda chii, zvii zviri kuitika. Saka manje manje apo ndo pakazoenda mwana sekuru wedu nemwe cousin brother yangu, mwana wamainini wangu, nandichitaura kuti mainini wangu vanga kanzi ane chiga chaifanira kuti vafe musi weSaturday yapfuura, asi vakazoti nekubatsirwa kanzi zvakusvika musi wa20. 20 ikangopfuura musina kubatsirwa, vanobva vatongofa, nokuti vakapuhwawo chito. Vakazobuda chigogo vedu vakatemerwa, vakaisirwa uroyi namama vavo, vobva vatemera vana vavo vese. Vasikana? Vese. Nevakomana. Vakomana vese, vana vavo uroyi. Ndozvakazobudawo mamanje kwakamufamba nasekuru vangu. Saka ava mainina vacho vanga vakunzi vatoda kufa, vanopinda ZAOGA. Saka vairamba nokuda kwekunamata, asi hanzi vakapuwa chidhoma chinogara mumba mavo imomo. Saka nokuda kuti ari kuramba kuti vashandiswe mabasa ari kuda amai mama vavo. Saka ndo zvava kuda kuvaurayira. Saka itonzi musi wa20 vakasvika asati abatsirwa, vanobva vafa. Hapana anobata chinhu, hapana. Musana, hanzvadzi yamama vangu inorwadza nemusana. Nenini wacho ndikakotama kudaiwo so, ndotoita kunga pari kutosimuka kagogo chaicho. Musana unogona kundibata zvoti ndogona kutadza kusimuka kudai, kusimuka kutonyatsoti ngoti kotama ndosimuka, ndotobatira makumbo dai, kuti kubatira ndobva ndabatira dai kuti ndisimuke pasi. Musana iwo unotobata vanhu vakawanda, unorwadza vanhu vakawanda. Saka ndosaka wanga wakuramba kugara pawasvika pano. Kuti kandibata ndototadza kutosimuka zvakanaka, ndorwadziwa ini, nditori nezvakawanda. Unosimudzwa vana sekuru vako, handiwaya nasekuru. Muchest, neproblem yemuchest, zvoti mukatondibata ndinogona kutadza kana kutokorobha mumba. Chest mangu hamuna simba. Zvo ndichikura ndichiri mudiki ndani neproblem yemusoro, wekuti vaiti ndikatanga kundirwadza, ndaiti ndikasungirwa tauro ndaifungaira hutsi, kuitika hutsi. Zvo ndinofunga me pamwe ndo zvakatoafecta nemaziso angu, because ndiri short sighted. Namaoko angu aya mukuona aya ane ane tsinga dzinozvimba dai. Pandakatozvara mwana wangu anogona kutongozvimba ese, tsinga idzi kunyatsozvimba kupfuura zvayakaita izvozvo. Tozvimba masaidhi ese, kuti inoti tututu saidhi roko nekusaidhi roko kwacho. Ndakazvara mwana wangu wekutanga iyeye, ndakazozvara ndakatozopedzisira ndakuwachirwa manepi namama wangu. Ini ndandisingagoni, ndandisingachagoni kutowacha manepi acho kana kuti ndisvine manepi. Mama wangu ndo aizondibatsira kuwacha nekusvina kwacho manapkin acho. Maproblems ekurwara namainini vangu ivo ndataura kuti vari kuSouth, vasina kurwa, vanorwarawo. Anini vangu kurwara kwacho, munhu wese unonga ungori nemaproblems ekurwara. Uyu unorwara muchest, uyu unorwara mudumbu, unorwara, but akazoona kuti zvese zvaibva kuna gogo vedu ivavo. Asi gogo vedu ukavaudza, patakatenda ipapo pakutanga, patakaenda kuna gogo, vakazoti ibhadharisa mombe. Takatoripiswa futi nagogo vedu ivavo vacho vanga vabatwa ivavo, vari kuzvikonzeresa. Zvikanzi mandipuma kuti ndiri kukuroyai, saka chitondiripa inoti hapana zvamabata. Vanhu vese nditengerei mablanketi ekundiripa kuti mandipuma. And havatombodi, havatodi vanhu kusatoona watouya, kushaya mari dzokuita, tatouya takatowanda. Ende vamwe vacho kutotya, because gogo vedu vanotyisa, havasi nyore. Even mama vangu vacho havasi nyore kuvatora, zvototi zvinotoda help. Even amai vavo? Havatombodi. Pakutanga pacho ipapo aitoti vandipuma. Amai vako? Vakatondipuma. Vane shungu dzekuti vabatsirwe nekubatsirawo family yedu yatambura mukoma Tatambudzika. And amai vako iwe vachiona upenyu hwako nevanin'ina vako nevakoma vako vanoti chii? Hapana, vanotofamba nevana vemunin'ina wagogo vangu. But tiri totombabvunza kuti nei musingambofambi nesu imimi? Hatomboona reason yekuti why. Asi takambofamba navo kana one kuti vakambotaura kuti, "Ah, regai ndimboendawo nemwana wangu, zviri kuitika pamuri zvakadai dai." Vari kwaMutare? Saka kuna mai vako navana vababa vako muri vangani? Tiri vana vababa vangu tiri three, kwazoita vamwe vana vababa vamwe vari four. Hapana kana, hapana, hapana kana uri kutomboita chine musoro. Sekuru vakashaya? Sekuru vakashaya, vatinongofamba tongonzi gogo ndo vaka Akaita zvinhu zvavo. Vakaita zvinhu zvavo. Saka ei, ah, gogo vacho Saka hanzvadzi dzamai vako, handiti? Ndanzwa uchiti makafamba nevamwe sekuru, makaita sei? Ivo hanzvadzi dzamai vako vese, ana sekuru ava, vakabatana here kuti dambudziko remumusha umu murigadzirise? Vanongoti, "Muri kutambura nei?" Manje manje ava ndopavakazotota takatienda kuna gogo ivavo, takatienda tese. Ndopataka tisi takatotanga futi vana kuti, "Ii, akomana, zvinhu hamusi kuona kuti zvinhu zvakaoma here? Ngatimbofamba." Kwavari ivo havana kana chavainacho futi, but kuti vafambe, handizivi kuti havasimudze Havana. musoro futi kuti vafambe kuti regai tifambire vana. Havasimudzi. Vana tisingatienda neproblem, umbotanga kuti questiona, questiona kuti, "Imi muri kufamba, chakunetsai chii? Chii chiri kuitika chakuitai kuti musimuke?" But ivo havana chavainacho futi, havana nevana vavo, havana kana chavainacho, hapana kana ane chinhu, hapana. Wese wese, in fact vana vakazvarwa nagogo vangu nevana vavo, hapana unomboti uyu. Even kuna vakaroorwawo, vanasikana vakaroorwawo uku, hapana unoti uyu ari kuita chinhu chine musoro, hakuna. Saka wakuuya kuzondiona, waudza ani nani? Takatoudza vazukuru. Vazukuru tisi takati, "Ii, isusu vazukuru tisi tiri kutambura." Tisi tiri kutambura, saka ngatimbozamewo kwamukoma Robert. Saka inini ndindakangoita ushingi wekuti regai ndicommunicate, ndivafonere mukoma Robert. Sasi vazukuru vese vari kuzviziva. Vazongoti, "Iwewe chienda," nokuti isusu hatina mari. Asi dai tatine mari, zvinhu zvatafonerwawo taitsvaga tsvaga mari, asi noti vafonerwa zvaita emergency, chienda nokuti ndori kucommunicata now. Handiti. Ko ana sekuru? Ana sekuru takati tinozovaudza kana tabva kwamukoma Robert pacho. Handiti. No, pakanaka, Melody. Rega tione kuti ungabatsirike sei semunhu abvawo kwaMutare, hanzi apunyaira asheshi. Saka rega tione kuti zvauya, sekuru varipo ndevapi, tonzwa kuti kana vachinge vapinda mudare zvinenge zvaita se zvabuda ndezvizvizvi, handiti ka? For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.